onto our second sentence. I'm just gonna share my screen again. Our second sentence reads here, starts with the same letter we'll be pronouncing car. Then if you're combining it with the second one, it's ni ka. Then add another one here, we have pa ni ka. Then adding another one again is ra panika. Then we have another one here, ga gara panika. Then we go again, ku gara panika. Then again we have de kugara panika. Kugara panika. Then we go again from here, dwe kugara panika. You have to understand this one, dwe kugara panika. Dwe kugara panika. Then we go again. We have vu midzwe kugara panika. Vu midzwe kugara panika. Then we have another one here, vumidzwe kugara panika. Vumidzwe kugara panika. Yeah, so let me just erase this as we get into the next page. Yeah, then into the next page here we have t uvumidzwe kugara panika. Uvumidzwe kugara panika. This one we've learned it before. Ku ti uvumidzwe kugara panika. Ra kuti uvumidzwe kugara panika. Ra kuti uvumidzwe kugara panika. And the second one here we have again is mbi ra kugara mbi ra kuti uvumidzwe kugara panika. Mbi ra kuti uvumidzwe kugara panika. Right? Let me just erase all these writings for you guys. I think I'm just gonna use a mouse here. Hopefully you guys can see just using a mouse clicker. Kumbira kuti uvumidzwe kugara panika. Kumbira kuti uvumidzwe kugara panika. Here we have another one, ndo kukumbira kuti uvumidzwe kugara panika. Ndo kukumbira kuti uvumidzwe kugara panika.
ndokukumbira kuti ubvumidzwe kugara panyika. There's a missing letter D here. There's a missing letter D here. So it's supposed to be D ndokukumbira kuti ubvumidzwe kugara panyika. Then mwedzi ndokukumbira kuti ubvumidzwe kugara panyika. That is our second sentence. Mwedzi ndokukumbira kuti ubvumidzwe kugara panyika. Yeah. Then we're gonna get into our third sentence on the next slide. Hopefully you guys have mastered the second sentence. Thank you.